sawakazotoroita nezveiko here ai zvekomedi takazvinzwa ndiri kutaura zvinokupararama basa rauri kwaunomuka uchiti ndiri kuendawo kubasa chouviri iyo komedi iyo mana hanzadzi yangu ndiri kutaurira tinova takawana zvekomedi zvauri kuita izvi kunge ana gringo ana Kevin wekupi ya ndimuziye mwana wani zvinenge zviri kuita hazvo kana uchitomboshedzwa mumiriko makunga dzakaita kanzwa kuti 13 September uri kuScotland 14 uri kuNewbury muEngland 21 ndo yawaitichi wakuTexas manje akomana ndokuimbodza kuti chiko ungachimhonyedza wataura kuti chimondiitira tinzwa majokes acho anodachi ana microphone saka ugoneka munanoimba akangonzimba hambotaura kuti hanzi haiwa ukashedza waiti ukashedza ii chiro mukanya ukawashedzapo kwati vanototanga kutoimba ipapo haakutoyokamusako ipapo haamboti hanzi tanga ima iwa wakutaraunoda microphone iyeko tiritu inini panga paine shungu dzangu mwana wehanzvadzi yangu nekuti kana siso vangu inini vasati vashaya shungu dzavo dzanga dziri dzekuti iwewe dai waita doctor dai wakaitawo engineer dai wakaitawo basa kwete ufanane nauyu mwana weapa uyu watakatozoponesa nekuti takaendesa kuVictor driving school mwana waRegina ranga rarombeka reyanga angogara form 4 haana akangogara pamba ndikatozodai mumhanyise kuVictor driving school kuonoita se onoitikawo malessons 2 weeks dzake anga amhanyamhanya adai so atora chitambi aita provisional aenda kuVID apasa pakaitwa batika tikavatendeyo Victor driving school tikati uyu raratorombe enda akutyira kuti ndokwaunenge wangu akuda kuenda takatozoita pakaitwa pati akatozohaya anonzani wesun valley media ndiye akauya nezvemaspeaker masound system malights mascreeni zvikazadzwa ipapo tichingopemberera chete iyo ningirikini license yanga yakaiswa yakanzidzi kuti kaisa mufremu zvefremu zvihombe kudai chipemberera nekuti ranga rachi rarombe tikatenda Victor driving school tikati maita basi at least zvinhu zvaakushandawo akudraivha ta ndokwandaa ndakufunga kuti iwo waakutoti waakuenda nekuti ndizvozvo majokes anoda kuitwa zvavo asi unenge uchida something serious chinobatika unotondishamisa kuti urikutozaa uri kutokwira ndege vanhu varitoku chimekashuwa kuti waita mari kana uchiita zvauri kuita izvi chimekashuwa kuti waita chi waita mari nekuti zvekuzotinyadzisa mai nekuti tiri mucompetitioni mwana wapriscilla haasi kuzombofanira kukukunda iwewe